munofanira muri yeZimbabwe. Zita rangu ndoitwa Vatsunga Butternuts. Murutauro nini ndiri paMutare Central Police. Ndakasungwa. Asi mukusungwa kwangu ndati ndikopo yambiro kune vamwe vari kunze kuti munguva yemaelection munomu musashaishe kutaura. Zivayi zvekutaura. Taurai zvamunoziva, zvamusingazivi siyanai nazvo. Else munoguma maita sezvandaita izvi kunge turi mumasero kudai. Nyaya ikuru ndiyo kubata muromo nekuziva kwekuswera nekwekuitira mhirizhonga dzenyu. Mukapinda mumatauni haisi nzvimbo dzese dzoda kufariswa kana kunyepera kupenga. Musazonyepera kupenga nzvimbo dzese. Inini nhau yandakasungirwa inhau diki. Ini ndakapinda mutaundi. Ndapinda mutaundi musi yanga last week. Ndikapinda mutaundi saka adzimai anga nituckshop kumboko. Ndobva ndaitsvaka zvinhu zvekuhodha kuzwa ungasunudza zvakanaka ndinabva kutumaini ndinotsvaka zvekuhodha zvokuti vaise mutuckshop mavo. Saka ndakatenga zvimwe zvese. But ndandasara nacho kutenga ma-instant porridge nema-oats nema-cornflakes. Ndo zvinhu ndandasarwa kuti nditenge. Saka zvakazoitika ndezvokuti ndakapinda mutaundi swera zuro manje. Kozi izvo ndandazvisiya last week handisinozvitenga mandazopinda mutaundi swera zuro. Ndapinda mutaundi swera zuro ndobva ndasvika pamwe pashop ndasvika zvichidhura. Kozi instant nema-cornflakes ndandatenga ndanongosava nema-oats banzi. Ndasvika pamwe pashop ndasvika zvichidhura. Kozi ndandatotenga katiwandei kuzva vanga vari mumafarira nguva yechando inoyi vananomuka mwa tea chiya neporridge. Saka ndakazosvikawo pamwe pabata nechikwangwani chakatodisplaya kuti pane ma-oats ipapo. Then ndobva ndakazoona pandakazopira upstairs chikwangwani icho ndanditongoteedza maarrows acho chichitontaura kozi ipopo pakanyonzi commissioner of oats. Saka ndakabva ndakwidza ndichikwira upstairs ndapinda mushop yavo. Ndobva ndabvunza kuti ndingawano ma-oats here. Obva ndibvunza kuti api. Ndakati ndoda kuona matype ema-commissioner of oats amuinawo. Ndabudise varume 6. Saka zvakazoitika ndezvekuti takazoprovokana kutangira ipapapo. Zvakazoita kuti tinge tichikonzeresa mhirizhonga. Vainditi ndopenga ndechiti ivo ndo vanopenga because ndovangokanyorwa kuti ma-oats panapa kuti commissioner of oats. Saka ina handichaziva mhuri yeZimbabwe kuti angandironga apa ndiani. Ndakazoona ndangoerekana ndatoiswa mumaoko mumapurisa because ndakazotonge ndakutonetsana nevamwe vatori vakuru. Zvakazoita kuti ndisungwe. Ndakazongera kutonetsana nevamwe vakuru. Saka izvozvi ndirimbonge ndiri munomu svika ndazoenda kukoti for public talking wrong kunowanikwa kushasha kutaura. Saka handisazivi kuti ivo vaida kunditengesera here ma-oats aya kana kuti handizivi kuti zvazvakambomira sei. Ndatongoyo nemari yangu zvazvakanaka ndava nesagi ndichitori ndoda kuhodha ma-commissioner of oats iwawa. Saka ivo pakazonditi commissioner unoziva zvinorei. Ndikati pamwe ndivo vanhu vanogadzira ma-oats acho. Saka handizozivi kuti pandakashasha nepapi. Motondibatsirawo mhuri yeZimbabwe. Kumhuri yangu ndingoti ndiunzirewo sadza. Ndangoiswawo pakamera ndingotaurawo nemi. Ndiri kuno ndofunga mane 2 days musiri ndoona ndiri pana paMutare Central Police. Ndakasungirwa nyaya yema-oats.
story nyuma mwana ndinokwanisa kuuya nawo kumba ndakazonge ndashasha kutaura nguva yemaelection inoyi saka ndoti pamwe inguva yemaelection iri kuita kuti zvinhu zvidai saka ndingoti mhuri yezimbabwe ngatibatei muromo vanoda kuhodha yemashopu chaiyo musaende mashopu asiyo vamwe vanenge vasikadawo nemagudzi avo saka mene tiri kushasha kuaprocha kwandakaita here so ndachikumbirawo futi regerero kuna vakuru vanotengesa macommission of oats vavo ndaikumbirawo regerero ndaingotoona ndoda kutengawo new type yemaoats because majango oats tataneta nawo vanhu vanga kudawo maoats haya mumanyuwani saka ndandichikumbirawo tiregerero kuti dai machindisunungurawo ndadzidza ndakubata muromo handichatauri zvisina basa saka mhuri yezimbabwe ndikoti kana mapinda mutauri bate muromo musataure zvina basa nguva yemaelection inoyi taurai zvamunoziva kutochema kuinzara ndatenda